Anyway, ina handisumbo kubudisa kwende kuti. Miracle! Baba mnini ruka. Tora chikomba changu mukabati na TV mukapedzera muno. Isoko. Chikomba changu mukabati ne sora yacho zvese ne TV ndipedze zvese muno. Mukuyemo mundakodi. Aukurire mwana wamene. Zvese Aukurire. Aukurire. Memuruze ndakasiwa ndifini yese. Saka kwa chino tumemana tatu chikomba. Zvese muno. Achiwa. Makadi TV hapo. Inini kana ndapinde mumunda anditi kubuda mumunda ba. saka Ndakasiwa ndifini yese paka ndisira wakanditengereka portable station aka. Power station aka. Kanozika chikomba ndinda customize izita rangu aka. Ndiko aka. Saka katotorema. Honde. Zvese iko papa ka generator kakatomira kakadai ndakakatorwa ukeso. Zvinokaiti noise. Akana noise yakainako. Chandoti chikomba ngechekuti mapura aya akawandisa. Muchikomba achigari nemukadzi umwe. Zvakangoita Philip achindi akandi nozeri mukadzi wake wakasvika akabva ndiniti mukadzi wangu wasvika ine aenda kuti asina mukadzi zvikazi chindina matonyi ponga madzimai ndikabudirwa nemweya ndikabuna matiri. Saka mapuri ndo kuti 1 USB port apa 2 chiro chimwe bure kuisa adapter iri ndo kuti mire muone asika ndo kuti mapuri matatu kuti 1 ndo panobude kuti chikomba pacho 3 mukaise panapa kudayo tebva tati twako kudai iro ratobaka iro usiku ratobaka saka ndo panobude nyaya yekuti chikomba chacho saka ipo ndotoona TV zvese ndiri munomu uri mumunda muno mwere kasolaka urutani mukabaya pa total TV kukesoni kune magrade nemagrade kune kachikomba zichikomba nezigomba nezigombo kombo Prajiro bude baba wese nganga ine chikomba chake mire munhu ngatigadzire kuti namaste uchamona This is not a mistake, Dad. It is a crime. A crime. And if you commit a crime on purpose, then you are never forgiven. mafoni apera asi ndakaendepo kukesoni kwacho ndikati watoitera kungadai ndatorire chikomba chemunhu chaicho